Tete. Naita. Chaneta. Naiwe. Auzimi makauya kumba kumitora nyaya dzenhumbi here mimi. Takaita nyaya dzenhumbi nditoka ndirama pamberi pemukadzi wako. Aiwa kaniwe wada nditi kudiko Naita. Iwe shawa wakangondireverera kuti undinyanya. Chuya kunotitaurirana sorry. Sorry mudi. Azangu kudaya ndiwata. Unozoti chi? Ndada kukutaurira ka. Nyaya yako inayoyeka yakanaka. Yakanaka. Nekuti chi? Mana iwe akunoti kanaka zvatakatoita kumusha sezezi. Maratatungidza. Naiwe varinozoti wakanaka. Wotofuna mungazi wandotogara naye kuno kuHarare. Murambe kaine utore inini naye. Kuti uyanzani kutembani. Tembani wekudiko. Kurasa nyaya manje. Kana kudhaya mendo kudhayire unini ukazotakura. Asika Kana kuHarare kune mutombo zvakapogara togara kati setitu. Ini wakazondituka asi ndomukomana wako here mwoyo wakaona kuHarare. Ndikucherera mvura iyi. But mira takatambopedza nyaya inotoziva zvekuchera. taura. But kunozoti Rikuno. Tete muri sei kwatete? Kwavo yambuka iko. Tasvika pane time ndakatodzokera muroad nezuro achindishauda uyu. Dzokera muroad? Asi ndakuda kuziva chokwadi. Tete Nata. Ndoda kubvunza kuti nhumbu ndiyangu here mundinyetsonitsanangurira tete. Nhumbu ndeyako. Ndiyangu inini? Saka iwe wandidzingirire chii nezuro kuroad? Iwewe waida undinyadzisa chida nditonda tonda rokorwa. So woonera kunyadza ndingangokomana kangoona kwani ndokawaida ndakakuvhinidzaka. What? Akakuita sei? Aiva nemukomana vaya naye tete achifamba naye. Nezuro pandandakazomuona. Ndifana mwana chava nemukomana vaandidzinga. Iwe kumba kwako imwana wakamudzinga. Oh, saka titi potati. Ayo. Iwewe ka. Aurami mukadzi. Nhumbu yako ipamberi pevanhu. Zvakaita nehasha nezvozvo. Pamberi vanhu samira samira kuti vazvi. Uya zvare sike uri kurambireko nhumbu chaiyo. But panyaya nhumbu mimatavara. Kari kuti ambereka mwana. Tikanzi. Akuzodiwa nokutama. Kakukika manje. Hayi zikaizvo. Tete. Iwo ero unotorembedza ko yekunoko. Ndogara kunoko. Ame andifunge zvabike. Fungeiko. Ambuya vangu munonyatsovaziva here. Ambuya vako chiko na iwe. Imoto wanodya mara. Ambuya vako vachike. Amamuona uyu mukomana uyu. Uyu. Watina ichikomana. Nyaya yangu idiki ndango yangu ta. Zona ta? Unozoti mukadzi wemunhu ere? Hausi kuona taana nhumbi here? Unoziva nawo tete ndakaona vari bese nezuro. Andimuzive. Iwe chinhumbi iyi yakadonhoka mudenga. Anombotaura kuti ine munhu ndatoti nomuchengeta. Wakakwana here? Unozona ka. Apa maji achadvertise kuti haina munhu. Haina munhu. Ari kuadvertise kuti haina munhu. Uyakafunga yega mani. Ingakutoreka kuti akazvifunga yega. Saka mati nhumbu ine munhu. Iyo mfaniro sa unoti fambe yakadvertise kuti ndine munhu kana haina munhu. Ndizvo vari kudei. Yokwane wewe papanapo. Akakwana here uyu. Mira indara. Ati nhumbu ndenyere mna. Iwa itauri pana atizojairana vanhu. Yotusiyana nemunhu. But takawirana. Urana niko maniwe. Tochijairire wewe. Ndara nira unzwe. Indakawirana na baby. But yo wirana. Apane zvatikambowirana mani. Unomuzive. Kana muchizona mutite inamuda kubuda. Azoenda kubakoni munatendi musanditeri. Aiwa ndakutorana. Aurabuda chii. Unotaza kurova munhu here. Mukadzi wakamire papo. Ndinoona unozivana. Havazivana nakaziva kuti akayamusuna akamuona kuti. Iyo aundizive here. Aiwa ndikuzina kukona. Uyu wakona svika guruva munhu. Mirai tete ndimi tete ati. Taura nyaya. Ini ndiradzi yemurume wake taura nyaya yako. Uyu baby uyu ndewangu toda kutoita zvokuti vake imba. Zvoko yakaimba nemuna nenhumbu kwangu kamuzira. Tete rovai munhu akafungaira mfano. Rambo kamira ipapo. Tete mirai. Rachibva pana kuramba kamira ipapo. Mirai kani ndokuchengetera. Ndakurohwa mfana uyu akapusa sereko. Amuda kwashawa nemari here. Ndochijerera mujerero anenge achiita. Kasi ndewako ero. Mfana wakajaira vanhu tarohwa tete vari kuuya. Yelei. Jason turkupi. Kukuya kumbe kwachonguva iko pobva pobuda Maxine Pepe. Ndakakumirira uya kani. Mwana wani ko uyo yasi mwana wako uya kumba. Utundikata buti.
Zimira foni kau. Zakaoma, yes. Yes, baby. Kungu chiri kupi? Nini chokubasa cha? Ndanda kusuwa. Mwansuwa? Utogara pangu wakagara. Gara pa. Sakuri sei? Ndiribo. Ribo? Ndichiverenga Bible. Mwachenga Bible? Zvachinja. Mba munofanira kugara muchingoverenga Bible. Uraverenga Bible chiusati wandivhara wanga uri kupiwo? Wanga uri kupi? Ndisinde usingani Wandikatira foni iwe wanga uri kupi? Papi, aiwa unozoti chi? Ndanditoona vanhu vangaitonesana nawo papa aishanda. Wabuda Maxeni nenyaya yenhumbu wavoita sei? Nyaya yenhumbu? Naiti ndanitori kumadhiri angu kaza. Madhiri? Madhiri. Wasitangire zvemadhiri iniyo. Ndotiraramira maunoma everyday munogara muchingondiita tsuru. Tipe mari yacho. Chakati. Nhasi hazvina kubuda pamangwana. Saka muna kana $1 romwe naro? Nditori $4 kanakwa. Zviri nani wangwana tiwana yechiyungu. But iyo nyaya munozongonditi swa namai ako. Uri murume unofanira kushanda. Mabasa ndomawana kuna mabasa kanishama toda Saka uri mawana kumawana sei? Shainini shama tendi ndakambokudza dream yangu irini. I have a big dream tendi. Dream yechi? Dream yo ndakakudza tendi ka mbobva kwambonisiya. Yechi? Dream yechiko yekuzvarisa. Kana mazvarisa pamasiya pamasiya. Handizvidi uno antarazani basa. Asi zvizvo zvaunoita. Zvipi? Sha weakness yangu kani. Weakness yechiko ipapa. Izvi zvingoitika sha plus inenge sitomori weakness yangu vanhu vachingondipeswa. Chii chavanenge vachida pauriyo chisina vamwe? Pano mazvarisa maminhumbirisa mamitisa. Chai vanhu vasikana unovaziva zvanenge vachingondiita. Vanokuita chii? Chii chaunacho chisina vamwe varume? Iyo zvinosiyana chiko chaukunyanya kuonekwa. Baba unotorozani basa rese manje unotuma kurara. Meno kana ngogara neoperara. Unotuma kurara manje. Meno rara iwe. Sandizvo ndizongo chiverengera Bible. Bible unoverenga munhu. Ayo Bible racho to respect ye but au respect it. Toitora zvako iwewe. Ndochitori chokwadi shamwe. Laziwewe ukataura. Mira ndikudzeti iwewe. Ukangobva panapo chiti kuenda kunoita madhiri ako, haudzoki. Unongokunyepa utanzi ndiri kuenda kwatete. Nezuro ndakafonera tete. Anditika vakataura statement iri different. Une zvauri kuita. Uri kukwata. Uri kukwata taura nyaya yako andika. Taura nyaya yako. Taura nyaya yako. Une nyaya yako yauri kuziva. Chei. Chitaure, ini ndizoti ndiri nenyaya dzangu dzandotoitawo. Anditika nditori magebe avanotoita but iye nhumbu yandizive. Taura sha, taura. Zvinotoitika. Ndiani baba uyowe vanosuma kukomenta havazi. Chii? Bigri ndabuda naro rina ma-US. Ita sei? Tarisiya pa-bus stop. Ma-US ndakaponda mama yaya. Uchizviitirei, usiya mari. Ndamakanganwa ini. Ndakachifunga zvakawanda iwo wangobuda Maxeni pavavo. Ndizvo wakangoenda offline. Papa vanitaura newe offline. Tonotsvaga izvezvi. Hai bvunza tungaiwana here izvezvi. Hai ndakuvatei. Nei ungarara mari tisina here mumba. Ndakuvatei.